Hey people, hey, hey people, how are you? Muri boy, guys. Hey, how are you? Kusi kundiradza kuti yatanga live. Yeah, muri boy, guys. How are you? How is your Tuesday? Yes, nasi Tuesday. It is say Tuesday, yenyu. Hey, murise guys. Kuri sei kumabasa, kune vachiri kumabasa. How was work? Kune vaenda kumabasa. How was stay at home? Kune vasina kuenda kubasa. Beverly Chimonga, how you? Lee Miriki Katsigo, what do you say zvako iwewe? How is everything? Uri boy here. Victoria Manyara, would you say how is everything? Koki Neki Pamela Saidi, should you say? Mutale, hi, should you say thank you? Grace Mango. So in general, tototika Taylor wangu ndakutongostika naye chamsi guys. But kumaoko ndo kwakaita sokuti shinye material yangu yange yapera. This time ndandakaomera ndakaendesa 4 yards, so material yange yapera, but haanogona zvake kwatosara kuti ndakangosiya machira ndongonokolekta kana ndawana yekuti ndikolektise, saka ndinongodhamba ikoko. Mama wachatone 3 weeks iri ndakaritora musi wandakangoti ndoya ndichitora rimwe mangwana saka design ndiye akaita. Ndofarira madress ari fled asina kuenda nebhodhi yangu because ndakagara kubva ndiri kuthailand guys ndaitokudza kuti handipfeki majini because of this and this and this. Ndofarira madress ari fled, saka iye anozviziva kuti ndofarira madress ari fled, but this time akanditi ndoda kuitira chinenge chisheti sort of. Hasa ndachiona iye akati hanzi ndo chandoda kuitira, saka handimbodi kumunesa nemazi design this time. Ndinongomuti ita uri kufungwa inobuda but design inenge ingori chifledo, saka handisi kuti imwe yadawo ndiitira ichabuda sei. Maona zvipepe zvengu zvose zvakasta zvese izvi zvakavhurika apa nekumusana kukataikira, handiye akangondiitira uyo, handina hangu strict nemadesign, ndiye anondiitira. Besta Muchkanda, Trust Chidao, how you? Privilege Makoto, Faith Muza, Irene Godobo Chiguma, Farisai Wekwa Mpindu, Martha Kaola, Odisei, Sisiran, Adelaide, how you can say link so that totanga edu kumbota. But before nanyatsa ndimbomira kuisa link tikasvika pa 5 minutes ndotanga kuchitaura. Anogona and anotokudza kuti material isatenge senge iriri ukaribata recha kuti kufosha meno kunge like kareni kuti kunge kachi sort of akatondiudza kuti never buy that material again. Anokuudza material iriko inoita isingaite kunge kashwaka waona manje. Thank you. Yes, ndakatomudera kuti iko zvinowakuziva kazvinoekera, saka anonatsa kundigona, saka handimbomutyiri zvangu. Kana wari rikangoramba kubuda rinongoramba kubuda, but anondigona because so far so good. RekuRainbow Towers ndiye akandisonera, rakafarirwa nevanhu riya. Repapati ndiye akandisonera, ndiye anamupa design zvangu, ndiye anga asati amborisonawo rakadero, ndiye akandisonera. Then iri ndo number 3 rasona. Maketeni ese ari mumba medu ndiye akasona zvakare, saka ndinotongomuita Taylor wangu, saka kwasara 3 achazofanira kucollect. Charlotte Shokules, Elias Chimero, how you? Melini Gore, we say right. Ndokasvika pa 5 minutes ndotanga kutaura summary inoita kuti ndikwanise kunge ndichitaura. Pane zvimwe zvinhu guys zvekuti you can't really say zvinhu izvozvo pamhepo. Ndichazvimeshena zvangu kuti pane zvakati obviously zveutano hwemunhu you can't mention izvo zvakadaro
because hazvichanyatso kupa chimiro chakanaka. Right, 5 minutes dzangu dzakwana. So definitely, I think kana maona video ndaisa kuYouTube, I'll upload it maybe tomorrow because munhu wachoni anoita izvezvo ari kuThailand ndiye anouploada, saka achauploada adi amuka. Number 1, I got to know about this lady through obviously my sister vakataura. Then I was like, you know what, as usual, we can't just like do zvimwe zvinhu tisati tainda panzvimbo kundoona kuti pari kufamba sei. Muona manje munoziva imi vanhu kuti that's how we do our thing, right? So ndatoendawo paya ndasvika, definitely pane zvakawanda zvatisina kunyatsokubata, zvekuti pamwe kana munhu asinatsonzwa nyaya yekuti pane zvimwe zvinenge zvaskipika mukwanisa kunge muchiti we sell guys, because zvinhu zvakanyanya kunangana neutano. Ini kubva kare hangu personally handisi comfortable kuti inini personally ndinge chidiscussa health yemumwe munhu, except maybe iri yangu ndinototaura pamwe ndichoseka because I know kuti ndindaurwa nedambudziko rakati. Muona manje munoziziva pamastory time angu, but zvevamwe vanhu even pavanhu vanenge vachiita zvepainternet, you know very well kuti utano ndinofila uncomfortable kunge tichizvitaura. So izvozvo hatina kunge tichizvitaura zvakare kunze kwepepe pamanzwa kuti asthma, izvozvo zvega, because I feel like, you know, asthma is asthma. Saka ndaida kutovhunzira zvemainhaler, kwositawo zvimwe zvekuti pane zvimwe zvokuti hazvikwanisi kutaurika, zvanga zvakasiyana-siyana zvataavoida ipapo. Then zvokuti pamwe dai mamazviwa maigona kuzoti zvakati, asi tazviavoida. Then saka ndata emphasis kuti tazviavoida izvi neizvozvo, kuti like vabereki vakashayika, vana vambuya vaive kana ndisina kuresha vese vakashayika except one ari kunzi mukomana wakangoinda kuMalawi. Ndavabvunza kuti 20 years kuti because asana yatsohwisa kuti uyu fandani uya pane vana vakawanda guys. Saka ininiwo ndofunga ndanda kuda kuzama kuti vamwe vanzi havapo, vamwe vanzi akaperekedza, vamwe vanga varipo, mumwe abva kuchikoro. Kune mumwe futi watisina kutoisa pavideo. That one I didn't include him because his state was not okay at all. Waona manje zvanga zvisingatoiti kuti ndinge ndichimubudisa. Personal hangu ndaremerwa kuti ndimubudise mukomana iyeye. Mukomana uyu ndo waruda kuzama panguva ino haasi kungonzwawo zvakanaka, asi ndofunga anombopora. Ona manje kanawo zvati gomberewo ndofunga ndo pazvinombobata, but ndo vangu vachinyanya kuemphasize kuti vakawana kuti zvekuti atengese. So pandazodzoka kumba inini ndasananyatsa kumuona mukomana uyu, ndangoona kuti kumhiri kune munhu anga akagara like achichera zuva, but handina kuziva kuti ndiye muzukuru wavo. Saka ndazotomunotisa ndakutoenda kuti uyu ndio muzukuru wavo uyu. Saka pandanda kutaura mubato wemaoko wati inhangu ndoona sekuti ndofunga akatsvagirwa zvokutengesa zvinogona kuenderana nestate yaari. I'm not so sure kuti akazenga akunzi kanyadhaka akunzi chichichi unozozvikwanisa here panguva iyoyo, kana kuti kunenge kwakutomunetsa uye nekukanganisa state yake yaari right now. So maybe ndofunga wangu achinyanya kushuvira kuti iye akangonawo pekungonogara nyange akatengesawo zvokungotengesawo ona mari yemavheji. Ndo imwe futi number 2. Number 3, musikana yenda tosvika aripo uya anga nejuziwo zvake uya wangu anomboatakwa neasthma. Ndozvezvimwe izvozvo. Koita vamwe tasvika vasipo vamwe vana avava, nekuti kune mumwe ndofunga paya pakataura nasista vedu zuro wangu ari mubox kuti pane asinganyatsokuona asinganyatsokunzwa, ivavo vana vanga vasipo. Like I said kuti vakawandisa vazukuru vavo. Saka manje kuda kuzoti ndirambe ndichikonfisa gogo wavo kuti saka wanzi akadai ari papi, ndazoona kuti ndoenda kuzonyanya kuwandisira gogo, because at the same time vari kuzama kutaura loss yakaitika pavana vavo. Then uyu murume ari kunzi akatiza akangoinda nakudzoka, then kumhiri kweroti kwakune muzukuru wavo asi kutonzwa zvakanaka. Uyu musikana ari papapawo zvakare hanatsi kunzwa zvakanaka. Saka zvimwe ndisikazonyanya kuti hadhipi ndichanyatsokuva kuramba achingoita ndichingovabvunza chete, but chandizoonile kuti kune vazukuru vamwe futi
vanofanira kunge vari pamba asi havapo nekuti mwanzi wakaenda kunotora birth kunonzi kumusha kwababa vake here ndofunga vakashayika ikoko saka madzisekuru ndo akutomutoresa here kana ndisingachazi kuti chitupa maona manje nekuti pane watonzi hana birth futi paya uyu fandani uyu wandandotamba naye fandani ndatowirirana manje naye fandani uya ndawirirana naye zvisingaiti iye hana birth fees yake iri kumashure by far and pane zvandabata futi mukati mevhidhiyo yayo fees yake izvozvo termino yakabhadharwa nevamwe mufundisi ndo zvandabata izvozvo yelast year achitori nechikwereti fandani trauzi rakewo pamwe ranga risinganyatso kubuda zvakanaka muvhidhiyo ranga rakatobvaruka raanga akapfeka raabva naro kuchikoro ndo zvezvimwe zvinhu izvozvo then zvimwe zvandokwanisa kutaura definitely sekuru munhu wekuti handifungoti vakanzi chindai munosimudza foshoro panguva ino vangachakwanisa maonero andandichiita pandandiri panzvimbo ipapo handifungi kuti vanokwanisa from what I have seen gogo ndofunga ndo vari kuita sabread winner pamba apa vosekuru nyama dzavo hadzichanyatsi kuti varambe vachiinda kupi varambe vachiinda kundosimudza zvorema nekuda kwenyama dzavo zvakare saka gogo ndofunga ndo vari kunyanya kumiramira vachiacta as a bread winner mumba umu ndataura kuti mukomana wacho ari kutonzi mukuru wacho neipapo ndowandati handina kumubudisa pavhidhiyo ndisaka ndatouya neupdate chaicho yaimwewo zvokuti zvimwe handizokwanisa kuzvitaura pavhidhiyo kuti aiwa wacho ari kufanira kunge achitoti abatsire mbuya wachoni nyama dzake nhasi dzanga dzisingatsoita zvakanaka musikana uyuyu ndiyewo unombosimbirwa neasma kwete vamwe vandasvika vasipo vakawanda vachoni vanomboita vachienda vachidzoka pane vanhu vatombobvunza kuti ko kuinda kumusha nhaimi kunorima vedu kana munhu ataura kuti ndakauya muno ndakatanga kugara pamba pavari paipa muna 1975 munhu unokwanisa kumbozvigaya kuti saka orit 1975 pavari kuti baba ava tikasiya basa vanondiudza kusekuru vakakona kufunga kuti ndasiya basa chiregai ndidzokere kumusha nhasi ndezvimwe zvinhu zvanofanira kukonzida izvezvo uyezve kuti nyangwe mbuya vaivai varivo vari bread winner vokona here kufunga kuti vedu we ndirikini ndadii ndatambura muno muharare chiregai ndiinde kumusha ndozvezvimwe zvinhu zvadati regai ndiitire sei nditi hangu update you also have to consider zvimwe zvinhu izvo kuti there might be or there may be some reasons why vachiri muharare maona manje inini ndakazvimirira hangu mubvunzo yo ndandinawo umu but inini ndazviudza kuti I won't ask this question because kwandiri zvoita sekuti idisrespect wakuti iwo pachezvavo kubva 1975 izvo tiri muna 2021 maona manje tiri muna 2021 vanhu vositanga kuti madii kuinda kumusha handifungi kuti mbuya vangazosvika pakutambura kusvika level iroro vasina kufunga kuinda kumusha kundorima inini saka ndava respect ndikasabvunza hangu mubvunzo wakaita seiwoyo ndo zvandokwanisa kupindura paresponse yekuti vamwe vachataura izvozvo kana kuti maybe vachaona mangwana either pafacebook kana kuti payoutube kuti ngavainde kumusha vandomaona manje 46 years kuti first born yavo yakazvara yakasvika pakutoshayika zvakare vakasiyiwa nevazukuru kusvika iye wacho ari kunzi mukomana surviving son wachoni kana kuti the only surviving child wakangotsakatika aenda kupi kumalawi aenda kumalawi kuya haatozikanwa kuti uripi ndo zvavataura gogo avo maona manje saka kana kuti azive kuti vari kudlei haatozivi iye wacho ari kunzi surviving son ushu ini ndo zvandokwanisa kuti nditaure panhau yeyo kuti vanhu vakuti ngavaende kumusha kundovaka there might be many reasons pamwe havatorina kumusha kwacho but munhu anobva ati ngavaende kumusha kundovaka iyo pamwe vasina kumusha kwacho zvogona kudero maona manje definitely vanhu vese vanongoti hakuna munhu usina rudzi asi ndingotaurawo point yangu yandangofunga kuti pamwe havatorina kumusha kwacho kwokuti vaindi vogondotanga kuti ndoda kumusha uku ndikotanga kurima izvozvi saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo matv anga ari paipai obviously vataura kuti matv pane wani mumvana wavo akashayika ndo tv yakasara paipai matv ose haashandi akangogara iwowo padisplay sekuti zvinhu
zvemwana wavo akashayika, saka ndakangozvichengetawo, handisi kukwanisa kuita sei kunge ndichizvidisposa. Ndo mabatiro andaita nhau iyi, asi hanzi hashandi. No, I think mapatori papasina tu here, saka ndokungaona pavaizoshaika papa zvaingozoenda kunani, kuna mbuya ivavo. Ndo zviripo izvozvi. Asi ndichanyatsondibata ndechekuti mbuya ava vatozosvika pakubuda murumu mavo manga vachifanira kuchisiyana sekuru, kuitira kuti vange vachiwana vese pekuvata vasine vazukuru vavo vese ava. Meaning kuti kuna vateerera nyaya iyi, mbuya ava vakuchivata mukicheni pasemendepo paya nani nevazukuru vavo, vataura kuti 4 vasikana. So like I said kuti vazukuru vavo vakawandisa, vamwe vacho vanga vasitoripo. Maona manje handida kutovaona, vamwe vacho vanga vachinzi vakaenda kundotora uyu. Izvozvo zvaisi issue, ndicharamba ndichidzokera kunani kunowana gogoni. And toziva kuti this week ndichange chakakala kusaidi kwangu. This week anenge ari ma up and down ndichienda, especially yefizi yafandani. Because mbuya ndotoona sokuti mbuya havasitonyatsa kuziva kuti imari chaizvo mari yekuti hanzi uyu fandani anga achinzi asadzingwa kuchikora kana akaenda ikoko. Maona manje nokuti ava vamufundisi ndo vakatozomudza kuti ndiri kunokwanzi kune balance. Maona manje then ndezvezvimwe zvokuti havachakwanisi kuvata musame room nasekuru, kwekude kuti sekuru vakufanira kuvata nevakomana, ava mbuya vavata nevasikana pafulo paya. Ndo zviripo izvozvi. Toenda pane imwe ipi futi, obviously yekuti vana vanongoendawo kuchikoro kumuperekedza vamwe, asi havazokwanisi kuita macandidate paform 4. Ndo zvezvimwe izvozvo. Uya musikana akaramba akati nangu ndauda kuita chere chikosi chekubika, ndo zvaada zveketering. Vamwe kune mwana umwe ndofunga wanzi form 3, handida kumuona, ndakumudza kubva. So ndo zvezvimwe izvozvi I think zvandabata, uye nekunyanya kuadresa nyaya yekuti ndina munova kuvaka kumusha. Let's think about some reasons guys ekuti why munhu akabva kunana 1970 something ikoko vakangogara munomu muHarare. Manji unenge wakutodzokera kuhistory yekuti saka mbuya vakazowanikwa kadi, what if mbuya vakawanikwawo muHarare uyuwo murume wavo akangokuriwo pamwe muHarare, vakangowanana muHarare macho imomo, you never know. Maona manje, saka ndo zvezvimwe izvozvo. Ngandise link. So help yakumbira mbuya maihwa, kuna akasingakwanisi kuvabatsira nekuti rendika, there is no need for you to insult her, kana kuti ndaunogara kwakati kana kuti ipapapo inangu handizoni zvinhu zvakanaka, because right now maybe there might be a solution to help her kuti vawanike vachiwana rent all the time. Because yes, vazukuru vavo varipo, but ndotoona kuti even business racho havatorina zvavanoita business racho. Mauriro andaita even kutengesa mafrisit, nyange vakanzi vada kutengesa mafrisit, mumba macho hamutorina friji yekuti vafrize mafrizi acho. Maona manje, saka ndo zvezvimwe izvozvo zvokuti ndofunga vakawanikirwa pamwe chekuti vaite chekuti vange vachirarama nemhuri yavo kuda, zvinogona kubatsira. I don't know. Maona, because yes we agree help inouya nhasi, but pane solution here zvakare yekuti gogo ava vange vachizonge vachikwanisa kuzoramba vachizvibhadharira rent as well in future, in case musi kuda vamwe vachati ainangu handisi kuzvikwanisa nhasi. I don't know, idzi pfungwa dzanguwo dzakasiyana siyana, asi ivo vataura chichemo chavo machihwa kuti vangoti nda kuti uyu akaende kukosi kuitira kuti ndiwanewo pamwe vachatibatsira, nekuti up to now mbuya ava ndo vari kungoriritira. Mbuya ava ndo vane bhedhe rekuti wese anenge adi arwara ndo vanoita take care of the person. Saka mbuya vaya pavatori zvachaipo ka, mbuya vaya vanotoriwo nestress yekutoti zvino uyu akarwara ndodii, zvino uyu akadai ndodii, nekuti vese vazukuru vava vatova vana vavo from Ruthi nozi handakuvhunza, handina kutombovhunza rent, handitozivisei ndakanganwa kuvhunza naye.
ndingada kureva handisi kuda kureva nhema. I didn't ask, but hazvinetsi. Izvozvi pakumwe kuda vavata ndinogona kuvafonera mangwana. Sezvo ndadedicata kuti maybe this week if there's gonna be anything chichakwa put towards gogo ndinonhikirikina ndinenge there's someone atondikandira kuworld remit right now. Ndakandirwa, let's see, alright, rega nditi, alright, ndakandirwa, saka nditi ndakandirwa $25 iri kuenda towards gogo paworld remit. So ndo yandinayo, so far so good. $25 yagogo ndo yandinayo. Pane munhu isa pane munhu anditumira neworld remit, andiisira paworld remit kuti ndinge ndichizoipa gogo zvakare. Guys, dai tikambowanawo munhu anokwanisa kumbobvisira fandani kangori cute kafandani guys. Kunzewo after video hati achipakwa nafandani guys, anofarira zvekutamba futi akamukula. So fandani ndakafarira, kanondinakidza ini. Sorry, kune munhu kuseri. Hey Shema, what did I do? Volume ishoma indau. What did I do? Yeah, I'm okay. How are you? Murise. Oh, thank you for visiting. Volume renyu riri kure. Riri kure? Namba dzangu idzi. Right, yaita manje volume. Chimboita exit modzoka, kana mune ma-earphones mabudisei mudzosere futi. Haisi kunzwika, ini handisi kunzwa manje. Pesi inini kusaidi kwangu handisi kuwa. Makuninzwa manje. Hey, hameno, chimbonhikirikinai. How much is fees yafandani for the year? Right, mona manje ndo zvatada kuti tinge tichidiscussa. So that ini mangwana kana ndiri kumuka ndichifambira nyaya dzani dzekwana gogo fantani kwana fanti ukoko. Mangwana I was thinking kuti zvandinoita manje. Ndomuka nditi ndamuka because gogo havasi kuziva fees ya uyu fantani kuti even ichikwereti imari. Saka wati ndoenda kumangwana. I can go with her kuchikoro kwacho ni ikoko kuzotendekwa because even mufundisi ndo vakaenda kuchikoro kundobhadhara fees yani yafantani. Iyo yange yakanyorwa kunzi 100,000 then there is 500. So 100,000 and 500 ndo madedzerwa inoitwa here. Asi munhu azonyorawo nechiruyekera neEnglish mawords ka ameno wandi confuse ini. Maona manje. Vanorenda 2 chete. Vachigara saka tototi in total vanogona kunga vachigara vari 9. Vanogona vachigara vari 9 mu2 rooms idzi. Mozotasa futi kini video yayo pane pandatanga kuda kupinda paroom handiti vati ndo matoni kati imochi handichakwanisi. Regai nditore mascreenshots enyu guys so that mangwana makuseni ndomuka ndakananga kukunhikiri ndotovaudza kuti ndava ndimirire ndavaudza zvangu gogo ndikati ndikange ndaisa video zvichaitika zvekuti zvodhipenda kuti vanhu vachazvitora seiwo vachakwanisa kubatsira hawo. Saka inini ndoziva kuti this week rogona kupera ndichiuya kuno Kambuzuma. Ndozvandavaudza vakati no it's fine because gogo havaendi kubasa, hakuna anoenda kubasa kumba kwavo zvachose, hakuna. Asi chandaunotisa so far so good, gogo ndo murume pari zvino, ndo mudzimai zvakare, ndo gogo, ndo mai, ndo zvakare vanopepa vazukuru vavo kana varwara. Hanzi kuekera uye ubvunza ari kuda kuita kosi imari futi my sister. Alright, makosi manje chimbotiudzai ndimunoziva kumakosi evanobika ina ndinatsi kuziva. Budi Frank muvimbi muri sei? Sorry, regai ndidai. Yeah, sister Rudo, ndiri kutora mascreenshots kune avo vanenge vachisuggesta even mamwe maquestions pamwe andasiyirira makandei
ndite screenshot futi iyi handina kuvhunza ndinandikureva nemani ndakuvhunza sister Rudo marwadzo zviri sei mushe pane abvunza kuti nhengerekeni room iri kuita mari pandataura namufundisi vaivai vanga vachinzi apostle vaivai vakabhadharira fantan mari yelast term vanditi hanzi ichi room yavo inoita 25 US saka vane 2 rooms vobva vazota I think 20 US yemagetsi iri kana kuti ndonyatsopanzwisisa manje ipapo ndichakusendera meseji yasendwa nasekuru vacho naapostol vacho vanombovabatsira avo vari kubhadhara $25 funge madiki vedu for 25 kugeto zvooma kuna hapo zvokuti handivati hanzi kubva zvavakaroorwa ndopavaingogara kusvika izvozvi zvakaoma hello ndiko kunzwa zvangu taurenyi wachida kunditaura kuti china ishema hanzi check culinary arts academy for cooking courses but I think they want O level not sure okay handikuzivi isai masuggestions so that kana ndiri kumboshanda ndiri kukambuzuma this week I am willing to do that as well. Pane area inonzi Westwood paarea inonzi Westwood ipapo pane there's a college inonzi chii yezvefood izvi hotel catering what handinyatsodzoa kuti zvinonzi chii that college yakangogadzirwa for that only yakavakirwa for that I don't know whether it's still surviving or not because I know my cousin akamboenda ikoko yokwakaita training yake saka it's only a walking distance kana ari achigara mukambuzuma because Westwood nekambuzuma zvakada kubatana mozondisendera kamadirections acho pandoenda ikoko tobva taenda kunovabvunza marequirements mukasvika ikoko munomutaura kuti ndida kuenda kuWestwood pane college yehotel and catering padhuze nepane pemaorphans so ndikuti mundisenderewo message kuuyu kwangu inini so that I will use that one okay ndafunga kuti handi ndoda kuenda naye so that like zvezvakuitika mai because toda zvinhu zviri genuine ndendakufanira kuenda naye tointa tondovhunza kuti chichivotinyorera pasi zvese then ndodzoka futi neningikini neupdate ndichikuudzai kuti vati nemaevidence acho ese zvese saka naiyo iri kosi yezveketering what pamuri kutaura pacho anzi kopano hapana anoziva here mafizi ekukambuzuma I don't know handitozivi munoziva kuti its funny because even ika brother kangu handizivi saka iyo haine sister Charlotte ushokunzwe mangwana ndinoinda inini like I said wandaona inini ndifantani ari grade 3 uyu kune mumwe hanzi ari kusekondary asi uzati kusekondary kwacho ni fizi yakabhadharwa yakati haina kubhadharwa but what I will do is mangwana ndikainda tinotasayo catering yacho siku yamukutaura tobva ipapo ndoenda kuchikoro kwana Fantan mangwana ndokumidza kubuda tobva ipapo tochinda kunewo kusekondary wacho uya tonzwa kuti hapana here mafizi acho akasara ende futi achiita mari mafizi achoni ndouya ndichikupai futi feedback yacho yese rega ndimbobuda ndione kuti kumafizi apostle vaya havana kuningirina kutexta masifizi here ndikudzoka alright iri bo right fizi gogo vacho ye2021 uno uyu ndoyanzi 100,000 something ndofunga inonzi tuition yekota inonzi levy or something inonzi 500 but 100,500 ine iri mari manje iri chii asi inenge iri $100 iyo ndo yakabhadharwa naapoto asi kuri kunzi kune chikwereti chake chafandani chiri suroko chisina kubhadharwa
ndoita vasinyatsozwa kuti i500 here, i5000 here, i50,000 here, kana kuti chii havasitonatsoziva. Thank you. And also get exam fees as well. All right, it's fine. No problem. I'll do so. Ndinodero mangwana ndodzokerako guys. Questions kana mune mamwe questions kam maisei apa guys, so that inini pandinopedza pandomanyora chii ndonyora pasi questions angu ese. Amuri kuda kunzwisisa about this nyaya iyoyi yagogo handiti. Kana pangu kune vanoda kubhadhara direct handimene kuti zvofamba sei, maybe ndinogona kubvunza futi kuchikoro kwacho ikoko. Maona manje zvongodhipenda. Yes, hanzi chii? Aiwa, hapana kunyorwa mafees, pakangonyorwa marentals kuti each room 20. Ndaisa panenge ndaforwarda as well pawhatsapp yako kuti pakangonyorwa nezvemarents kuti vanobhadhara 50 user, 25 per room, 20 yemvura nemagetsi. Alright, iripo. So far so good guys. Inini kune mna nimboenda kuwhatsapp kwacho. Okay. Alright, ndikuona. Alright. Ndaiona message yamaforward. Okay. Ndaiona message yamaforward. Okay. So yeah. I'm quite happy zvangu kuvatengera shopping every month. Ndisingazivi zvangu kuti ari form 3 uyu zviri kufamba sei. I can pay fees yake kusvika apedza form 4 depending nekuti zvinhu zvachona zvinenge zvichi handidi kuvapa fees yachona like in hand because you never know nemunhu ka anogona kutomupa fees yemwana ka iye obva akutozofunga kuti hamuna chibage, ndikatotora mari iyi ndikatotenga chibage vana vadya. Saka toda kuti one wavaitawo something. Saka mari yacho I'm quite happy kutumira mari yefees ka, but to send it through you as Shema TV yonobhadharwa mari yacho. Right. Chirega tini like fees yacho ni gandigoinda ikoko tigonzwa kuti kwanzi fees yemusikana wacho ari nokuti nanda kumuona. Saka plus handizi kuti sei tisanyanya kufokasa nemuform 3, maybe ndada kunakirwa naFantani, so handinasanyanya kufokasa nekubvunza kuti muform 3 uyu fees yakabhadharwa kuti yakadii because pamwe anga asiri on the ground. Saka ndanyanya kufokasa nevanhu vanga vari paground, ndofunga ndo problem yaitika. Uyezve ndofunga ndanyanya kuzobvunza futi kuti ko vamwe vanombonzi vanombouya achienda, saka ari kuvabhadhara fees ndiwo gogo yakwa kuti ndiani. As far as manzwira andaita ini ndeyekuti vamwe vachona 2 vangu vakadzingwa chikoro vasiri kuenda kuchikoro. Alright. Yeah, that's right. Mukoma nomen ava ndoerenga message yamukoma nomen. Yeah, I think that's a good idea. Ndasina kuona Mutale, ndasina kuona. No, it's okay. Zvikutondibatsira because like I'm also a human being. Zvimwe ndotokangamwa like ipapa handini ndatotozvidiscover kuti ndazifocasa nevanhu vanga vari paground, ndikakangamwa uyu wanga asipo uyu, even vamwe wacho ndinachazonyatsotombofocasa nawo, ndakutobvunzawo sister Rudo. Maona manje ndofunga nenyaya yekuti vanga vasiripo paground futi. Yeah. Pane anga achinzi akaperekedza mwana akati ngaenda anopiwa birth certificate, asi ari form 3 uyu aunzi akaenda mhino kwaakaenda kuna natetere vemwana uyu kuti atoreswe birth certificate. Hanzi kunana sekuru vacho kuti atoreswe birth. Like I said kuti vakawandisa, saka ndatozomboguma ndakuconfused kuti which one is which one. Yeah. Hanzi koma blankets masecond hand moada here chero hembe dzakambopfekwa. Sister Rudo, may you please answer this? Ambuya vaka vanotoenda kunosakura munda yevanhu kuti vapiwe hembe dzakatosakara kudhara. Saka handifunga kuti vanombozviramba, even mablankets handifunga kuti vanomboaramba. Saka ngazviende anything ngazviende.
Alright. Ndichiri ipapo zvanga zvakapfekwa nemusikana yachiedza ka pakamera zvabuda maybe kunge like it's a nice dress. That dress ka ndikunyeberai guys. Ranga risiri kutombonyatsa kuita like rasefeka. Ndo dress ranga rakapfekwa nauyu chiedza uya. Iro ranga akapfeka paya. Rakasefeka. But pauyu rasingabude like that. Indariona that's the first thing chandaona kupandati ba ndo zvandaona. Okay. Beside that ikaiwe weshe muri kutiitirawo basa tikwanisa hameno mashemarenzi munofunge kuti tingoisa zvido kana $2 kuti aone mari yepetro. Mashemarenzi mari yepetro mune matogona zidamboiti hatisikona tinotoida hatirambe petro maresponde evanhu ka saka ndikandi tiri kumboenda kuhanzi maresponde vanozoresponda pamwe leta kana kuinbox but kana ndiri mukati munomu handioni anything. Alright. No, chiri kumbori kumablankets chii chimwe chandambonotisa kuti sista Rudo ndomaimbotaura zvemasofa mheno kuti manje masofa emimi sista Rudo vakanzi masofa yes zvakanaka but ndiri kufunga nespesi yavo iyaiya pandanzwa kuti zvaingori 2 rooms ameno ndichavabvunza kuti saka munoda kuramba muchigara panapa here kana kuti munogona kumboitawo option yekumuvha pamwe kumabig rooms because that room imwe yacho vari kuvata ivo gogoka it's too small kunzi inzi $25 ndochokwadi it's very tiny. Ndona maneighbors angu mazhinji atinawo ka marumu avo anonzi 25 ka akakura marumu iwayo hatu zvokuti furniture yonyatsokuona zvakanaka zvese but amen. Aiwa zvemasofa tatombosiyana nazvo titombodhila nevana vada zvechikoro izvi nekuti kana ukavatengera masofa achona anogara paimba muya spesi diki plus spesi yavainayo right now idiki zvisingatomboite eni zvanaitofunga hangu anti uyu anzi ane asima uya chando neasima zvinoenderana here hazvienderani ndosaka vari kunidha magubhesi kana kozvimametres zvezvokuti zvinobvisika during the day wozvisa kubedroom uko wozvidzosera wovata futi manheru hazviiti here zvinenge zvichikwana here wakaona kaspesi kacho kanokwana here zvimameti izvozvo but zvimameti zvandikura hanzikura mazihombe pane tiriko tunoita ma$20 to $25 so ndotoziva kuti mafomu rabhasi akasinani here kana nyangwe 2 itkotwo hamune imbobvunza vamwe mukati umu ndatozvifunga nawo hangu kuti uya ndanogara chiyekera chiatakwa nemauyuyuyu even masikati hanzi anangangovata pasofa kapaya saka hanzi bhutsu as well masaizi ka ndie screenshot right so ngandibatsirei kufunga zvimwe zvandisiri kufunga sister Rudo zvamusiri aiwa matofunga ndandoda kubate muromo panyaya yekuti vamuvhe amai ava vagara apa nasekuru ava for since 75 ya landlord wavo anotova accepta sezvavangori izvozvo ndekupi kunoda kuti munhu ari kutsvaira yadhi yake ane marooms ake ari klinikwa obva kuitirwa gurushushu revana rakadaro iroro zvimwe vamwe havabvume kana kuti vanogona kungogara ipapo for few months of once sumukai muende nevana venyu alright hana Rafael kana dziri diki zvemotaura nawo tsvaka marooms akakura naye my sister that's why I said I don't know because vakagarapo since 1975 maiona vakatobudiswa muzirooms hombe vachinzi chienda mudiki umu meaning kuti vaitomboone space hombe but because of rent vakabviswa murumu hombe vachinzi endai uku kudiki uku plus vane vana vakawandisa vanonetsa zvekuti dai vakaramba vane zimwe zirumu zihombe raivaiva naro rendonga ndoyanga iri dining zvese neuyuka dai pamwe nespace ihombe but vakabviswa vakaiswa mumadiki diki stereki
Amen. Hello? Handizivi manje kuti kumuvha. Me, I don't know. I was just saying, Ankuti, like it's not worth paying $25 for those tiny rooms. That was like, my input. Because ipapoka tikuitirawo futi nepsychological ningirimi yavo futi kuti vakamuvha vanhu vari paarea ipapo ndo vanoziva nhamo dzavo mwaanombova pashuga mwachapachi vomuvha from that area manje ndo panozonetsa kuti vanhu ava vanombouya vachivaona chambuya muyambire sei vanhu vanovachiravaivai plus maapostles anotaura navo vachimbovabatsira nezvevana chikoro manje ndo pane ishu yangu ipapo yekuti havazoita depression rekubva pavakagara kugira 75 vanoziva vanhu vese vemuraini imomo vanoziva kuti mumwe munhu achangoda bheseni reshuga. Alright, iripo saka what else? Aiwa mafungiro angu zvangu hazvina vamwe vanoti nazvo. No, I'm cool with anything. Ndinoinda ndakatombotumirwa imwe paso yakabva kubulawayo ndikapiwa nhamba dzadhiraivha ndikatongoenda ndikanokolekta paso. As long muchingotrusta ivavo as long muchingovatrusta vanhu venyu, that's okay. Zvichibvepi mina ndiisirei pauyu haisi problem iyoyo. Ndakatombotumirwawo paso ndikanotora kumbari chaiko chaiko. Ndiisirei message apa ndaisa message, ndaisa nhamba dzangu mucomment section. Sister Charlotte ushekunze ndoziva kuti mabhazi amai muchitumira nawo ari kubva divi ripi. Kumbari haisi problem. Hopefully rinenge riri kushoko. Last time patikaenda rairashika zisingamboiti izvo bhazi randaida kutora rainga riri kushoko. So haisi problem iyo, ndinongoinda ndoenda ndotora. Chakakosha I think phone number dzemunhu wachoni wemudhiraivha wachoni ivavo nekuvapawo futi nhamba dzangu ndozvaangokosha. Isi totokommunicate ndondotora, that's it. Moving is if they could get less. Yes, iyo tatosiyana neyo tikangoti bho nyangwe ridiki kudero because ivo vakatsanangura kuti mavai vemuhombe umu vakamubviswa nekuti vaisakwanisa ita sei kubhadhara renti, meaning kuti kubva kare vaitomboone space ihombe but mari ndo yakanetsa vakabviswa mune room hombe vakanzi chindai kudiki uku. Sister Rudotaure. Ndandiri kufunga zvangu kuti ningiri kuti vanga vari kuti kana tazvokunzi mwana pane mwana anomboregedza kuenda kuhospital. Handisi kuziva kuti ndeupi nekuti vanenge vasina vakaenda kuhospital kwachona vanongonopiwa sainiwa receipt yekuti okay chenai motenga prescription not receipt, chenai motenga medication. Havanenge vasitorina kana nemari yeparacetamol yacho. Saka handisi kuziva kuti ndeupi mwana wacho. Mene wekuti munokwanisa kuvabvunza here kuti tione kuti tobatsirana sei. Vasipa vana veve vanga vasipo kana kuti pamwe ndiye mukomana anga ari kunze handina kuzonyonzwa ipapo. Because pane ari kunze I think vakati one day vanorwara vana vachona papapa. Saka tinoda kuziva kuti vanokwanisa kubatsirika vachona vekunzi vari maparacetamol tinovabatsira sei. Alright. Saka ndinenge ndakuzonyatsa kutaura navo but izvi kuseri guys, ndichiti kuseri guys pane zvimwe conditions dzekuti like I said before handikwanise hangu kudzitaura guys condition dzachoni because zvozokonzera kuti kuve nediscrimination yevana nangu I can't do that. Maona akuzonzwa daiwo ndikini mamiriro akaita mwana uyu because at this point waakufanira kunongedzera kuti
uyu nedambudziko irori rinenge uyu ndo vane dambudziko irori rimwe chete. Varipo yes vane condition imwe chete like that. Munoiziva ndiri kutaura iyoyo, but handikwanise kuti ndinge ndichiti uyu. But vatoripo nevadiki futi vari muproblem iyoyo. Ndofunga ndo vari kurehwa, ndofunga nasister rudo kuti dzimwe nguva vanomboshayiwa kuti ndofunga medication iyoyo nechidiwa iyi. But havapiwe for free kuchipatara here. Sister rudo vamute. Sorry. Ndiripo ndokunzwa zvotaurwa navanhu. Ndanga ndichiti like vacho vanga vachawa havapiwe for free here vana vacho vadiki vaya mamuchitaura vaive havapiwe for free here mushonga yavo. Vanofanira kuita come up under social welfare, I think. But then I'm not sure now kuti zvikufamba sei. All right. Vari supposed vari kuya under social welfare. All right. Yes, ma-protocols. Yeah. Zvakaoma. Need proper protocols are proper. Vanoita ma-protocols are proper ipapa. Ndine ndinonyatsonzwa mina inini ndite exit ramba waripo ini ndibude ndidzoke. Can I want on that switch it off? Let me know so I can switch them off. Yeah. Yeah. Huh? Is the kitchen too loud? Yeah, why? Yo, yeah, sister ndochimbotaura ichinzweko zvino. Sister Rudo. Hey, Sister Rudo. I'm listening. Saka vanhu vangu vachikuhwai ini ndandisingahwika. Indasingahwi ndatozva kuti ndandatomboisa pamute ndine kamwana kamukara kungomuka mumagumbeze kachitaura zvikachimudinetsa saka ndamboisa pamute. Oh, it's fine. Anyway, yeah, pane zvimwe here zvatingataura. I think zvinoda kudiwa ndizvongoita find out kuti zvizvo zviri kunyatsodiwa chaizvo. That's about it. Right. Iripo mangwana ndoinza tomboita semafizi achoniwayo. Fantazo. Ndinoona una fantan guys. Fancy where are you? Motsvaga zvese zviri kudiwa ka ungozvisa palist. Ndazibata kuti mauniform, bhutsu, masocks ndo part of my uniforms handisa angachawa zvemawinter wewe nemafizi. Okay, thank you so much. But handizokwanisi kunyatsa handidi kupromisa zvezvokuti watu vachadai ndichangoti zvinenge zviripo ndo zvandaudza kuti izvi ndo zvatawana izvi.
ndozvatichaita, but for the meantime let's say alright, ndakanganwa saka mari iyi inenge yabviswa lese iyi hanzi 25 ndeyechi ndiri kuenda kuna gogo avo ndonosvika chitovapa mangwana here mari iyi kana kuti ndoita sei? Aiwa, zvona ndichitofunga ndezvekuti chitombomira zvo zvacho zvese zvitanga zvaunganidzwa ndombosiyana nayo yakadero handiti mboisiya haminoto vamwe vari kufungei ndikutozvifunga kuti saka ndovapa iri yakabatana here kana kuti tiona kuti after 2 days vanhu vanenge vaita come up nechii. Chandinoziva ndechekuti ufu hwavanahwo hukapera chibage chavo chepanzisa chaoma chiye definitely vanoipindira mari iyoyo. ngavarakidze kuipindira because vanenge vapererwa nechikafu most of the time. Ambuya avo pandakangonzwa nezvavo ndachivatumira every month ndovatumira 50 kgs echibage. Alright. Saka even chikapera chava nacho izvozvo munhu angoendesa changovatumira futi chimwe. Alright, no fine. Asi vatenda zvisingamboiti vanga vachitenda kwete zvekuseka makatiyambura because vakamboita 2 days vavata nezvara. Vagoni nemi avatomboziva mbuya vavo funge hanzi hativazive. Takangonzwa kuti kune munhu ada kubatsirai hanzi munhu iyeyeka akatibatsira tateta 2 days 2 good days tichivata takadero. I think mbuya ndofunga anotomboita stress woti ndozviripo vatovatai maona manje. Well, anyway vanhu havasi kuda kupinda nhasi muboxi rega da kuvabvura vanhu kungopinda chete palive after ekera makutanga kuekera ambokubvurai. Where are you nhasi imi vana ekera chakutauri nezita rako iwe nanhingi nanhingi. Chabata zvangu. I will touch you. Touch not. Touch is a move. I think as much as many as we are here, I think kana tikaita dora 5 aisa 5 usa aisa mabonzi, I think ambuya vanobatsirikana. Hanzi they need groceries bought, then fees paid direct to the school, then she adds that was what she need, and then she can start up something later. Okay, screenshot tone. Ndiri kutora zvese zvamuri kutaura. Hede madzika ka. Yes, right. Iwe manje wakati gongongo kumusoro ikoko uchiti isu tiri kuzama kuita mabvungwa pamwe chete wapinda ndotongopindawo izvozvi ndikanzi ndotopinda izvozvi ndichinzwa uchipopota uchiti muri kupi mudzikai kwamuriko manga muripi isikani rudo marwadzo inzwa ndiri kutukwa pano dzinototuka kuti the flow ndivamutserese. Aiwa, don't wake them up. Unozongoona kuti the flow ndinoto nechibregedia chako Lincoln ndine chibregedia chake. Omi ndoziva kuti ari kuno ari muZimbabwe saka batike right now. BCB mazwana ari kurova ruo mazwana arova. Unonzi handiko mwana ombouya Mia arova mazwana Wallace arova nauyu Richard atirovei Abdul ndoda kutomutuka nechirungu. Amai ice cream vanonzana zvewe ice cream guys ndinogara ndichimutsvaga kuti akazoita apa ndasingazivi like the actual name rake rachose painternet ndedendingamudza kuti iwe are you okay? Ona manje tikangodaro pamwe munhu akaenda guys akazodzingwa ndavamutsa vese.
Inda kuti zvinhu musavamutsa ini. Ndavamutsa kwendongotukwa ndogayo vakavata. Kwenda kuzvatuka mangwana kuti nhasi iwe inda une bvepfe. Inda uchisnitch. Ndoda kutovatuka ndini. Iwo unozovatuka hako mangwana. Iwo unozovatuka mangwana endavatuka nhasi. Uzosnicha gqongqongqo. Ngqongqongqongqongqo. Yeah, I think Ndiani? Wakavata? Inini ka? Ana junior case is the whole fool. Would you say? Eh? Nanzi? Ndakukubloka. Why? Ndakutokubloka. Snitchy. Haunyari. Naiwe sister Rudo marwadzo. Ndakuna. Jesus. Kakombi. Haumbondibloka. Iwo wakandibloka chete iwo. Kuchi? YouTube. Say my comments ndisingakwanisa kukomenta. I can't comment. Kupinda ndinopinda but handikwanisa kukomenta neaccount iyoyi. Iwe hauna kuchinja username wako unozviti something licheni. Ndakatochinja ka because iyi haikomentei. Haunondizivini. Ndichatokufonera ndotombokuchemera. Handitombodi makozo ako ini manjinjinjini. Anenge ane mukati. Ungandichemerera account. Unorwara chamwa ndadza kuita zvinhu zvokunotsvaga kutibatsira vanhu vemafizi. Ndichiatenda account. Iwo uchikwanisa kukomenda wakanzilisa chenu. Ndinchida kakushandisa iyoyi. Handizivi niyekera yako ini manjinjinji. Zvamwari kudai handisi kutozviziva. Really? I comment serious. Serious handitoziviwo, handisi kutoziva like kutondudza zvinhu. Saka Mr. Meno kudandimisi. Kudandifata YouTube wavabvunza kuti kosei. No. Kana meno. Hanzi nditageiwo please. Kutaga vanhu. Ndasuwa Sister Eunice. Sister Eunice vanopinda here there but normally Friday. Ndasuwa madam vaya. Koina muna wandisuwa. Mukadzi wemurungu ndamusuwa. Ndakanga kuti anonzani. Mukadzi washupa. Simoza. Sharon. Shero. Yeshero arova zvishua. Koinini sister Rudo marwadzi amuna wandisuwawo. Manjenje ndodogara ndichikuona. Kunyepa. Manjenje ndokuona everyday uri muScotland. Asi mamona mushopu. MuScotland. Waitengesa masikonzi. Mwana munogara kuSouth imi. KuSouth ipiyo. Meno kuSouth East South West nezuro ndakaona ndakanzwa muchitaura nyaya yekuti kuno kuri kutonhora kuSouth something ndikati ndiri paDumfries ndo pandiri apa. Kunyepa. Is Dumfries not south of Scotland? You're in south of Scotland, really? I'm only joking. It can't be. Guys, inizondoita south of England. Ndakutonhorwa pandakagara guys, ndakupindwa nechando. Alright, shema mangwana woenda unobata rekani kokubata kuseri. Mangwana kutongoa chitaure usati wadedza magroup monitor. Magroup monitor ndikukuona kuseri. I'm not adding you. Chaku add next week or next week but one finish class yapedza.
iwe nokutida kwaunoita iwe chaiwe Pano, kuzvita out in the name of Jesus. Bye, guys. haumbozviiti izvozvo ungatoita kastress. Baba, ndakuinda. Dress rako rakanaka. Thank I you. like the material. Ndiani? Nei, yangu ringodonha we. Ndise mutela wangu yeuya. I like the material. Asi inoti shwaka akaitiwekera. Maybe they might color my design, but iyo material yacho inoti shwaka. Oh, I like the design. Yeah, design yakanaka. Inoti shwaka. Kunge ribepa sort of. Bepa. Haitsvedzi manje. No, kune inotsvedza inopenya ka. Kweta this one. Iyo right. Because imwe inonzi Java chaiyo hayo yakanaka iyoyo. Haito ndo but inodhura because 6 yards inoita $15. Then kweta $7. Kweta $9. Kunda freezer sei? Hauna ingoni. Kwenga vabuda. Kabva katoenda. Tasirwa musha. Tasirwa kamusha rega tite madiro acho chino. Ngatite madiro, toita madiro. Tati karowa Sister pano. manjenje pana mbuya watanchitaura nezvavo vaenda kuonekwa naShero. Vanonzi mbuya mabika veKambuzuma vane vazukuru 7 vana parents evana ava ese akashaya. Pane wani mukomana akangoendawo ndokuenda pakano munhu akazoiona mwana akati mwana wenyu. Saka vazukuru 7 plus murume wavo wechi8 vanogara mu2 bedroom yakaita diki. Marumu madiki. Vamwe vana vanorwara saka vanonetsekana zvekunetsekana saka ndovatiri kuti tibatsire ndozvazviri kutaurwa naShema pana adzoka ndatakutomboita kainini ndini leader wepanapa tatakuita madera ajojita Mpedzise ndakateerera ndikuteerera samari. Ndipinde mujira ini ndiri kutonorwa. Taura. Pinda mujira Shema. Saka ndo zvatachidiscussa panapa tovaitira sei vamwe vana mafizi ana kupewa muchichi. You know what I mean? Oh, shame. Saka vanogara upi? Muharare. Vanogara muHarare Kambuzuma section 1. Saka ndo vatiri kuringa kuti toita sei nezvavo. Saka Shero amboenda nona situation adzoka achitipa feedback yekuti situation inomira ball. Section 1, okay. Oh, shame. Saka ndopatiri apa hapana zveshe mupatori nezvekutobudisa mari mupoketi. I know. Saka ndopatiri saka Shema chanakutaza kuti kuri kudiwa chine chimangwana kuti tizoona kuti tocontributa sei. Panobudika. Panobudika. Ndo pane nyaya yachapo. Saka tari kutotaura zviri kuti kana munhu akaisa dhora kana dhora aisa hembe reta dzakabvaruka kana not dzakabvaruka sorry dzakambopfekwa dziri used anything will do. Because ambuya vari kuti vanogadzira dzimba dzevanhu kutsvaira kuputsa chibage kuti vaone hembe dzakatombopfekwa. Saka anything. Yeah. Zviri kuita here zvamukutaurirana ikoko? Hamene ndachikuapdatawo zviro vangochiapdatawo vanhu pano. Saka manjenje ndati chii? Ari kungoti shame panobudika. Ndakateererazve. Utomboseka utombotaurawo zveusekesa kuti vanhu vaseka ungotaura zviri sedhika.
arikuti Hazina shame zvinobudika panobudika ndinozoti ndochimashingwere chekuti panobudika kana kuti zvikumbotaurira kurevei zvaari kutaura kuti panobudika. ndochimashi. Anditorawo kumasvingo manjenjenje waswa kumashingwere. Handichatodi kutaura kuti ndiro kumasvingo, ndakarambirwa last week ndisiye zvangu ini. Ari kutaura chivhitori neni handisi kumbonyanya uchinzwisisisa, ari kungoti panobudika. Ndakasvodeserwa last week ndikanzi dzedza kumusha kwanga wakaroorwa kana kuti kumusha kwanga kuina sisi vako, kwakaroorwa sisi vako. Saka ndakutonyara ini. Kana kuti wakakuinda, hanzi kana kuti wakangokuindawo zvekuchidarika nako. Shema kwakutosapotawo kuti haatauri chekumasvingo. Wani manjenjenje sei usingaappreciate iwe. Unaumira neni wakandiramba. Ndakabva ndatotanga kuimba shema uchandiramba katatu. Katatu jongwe risati rarira. Wakandiramba iwe ukati hausi kumasvingo. Ndikatozama ndobva ndatozama kutaura sewe ukanditi zvotonzwika kuti uri kuita zvekudini wewe. Iwe hakunditsiura kuti hanzi sei usiri kundisapota. Ungatsiura pane vanhu sei usiri kundisapota. Iwe fanira kumira neni ototi uyu ndewezhira wegwendo gwegweru gwagwa negugoti. Iwe shema uri wepublic, kana utsurwa unongotsurwa papublic. Nai. Wakafanira kundisapota sei usiri kundisapota ndobva kusapota. Wakandimakisa. Ndiwe wakanyatsondisapota kutoti shuwa uyu ndewezhira uyu. Munhu wese angaradze nesima njenjenje. Why me? Ndakamira newe kusvika ndatozoona. Vamwe vaikomenta ndandisingaoni makoments avo, iwe waitaura. Ndo zvaunongofira izvozvo zvokuti waitaura. Mubhokisi vakakuti zvoni vakakuribhiuka. Waanika waisapota mapepa akati kana ndokumasvingo kutoti ningi zvikanzi hapana asingamuziye munhu iye ine hati. Ingawani mapepa vanhu vakatoti are you sure you're from Masvingo? Uya mwendena ngarimo. Ukachirumanzu wakamakisa shamwa. Kana kuti bus stop yedu unoziva pairi unondisvodedzerei naiwe. Shemaka. Aiwa unosvodedza cha. Kukoniwa kuzara. Kuti ndotokuziva ingawani. Uchiclaima manje. Why claiming? But ndakatotaura kandichitotaura kuti pakati ingawanuka, at least ndinoziya. Iwe shema unoziva kuti ndinoziva. Vanhu vari popular ka. Vanhu vanozika. Kundo hama dzedu zvesaka ndoramba hama nokuti dzaita mukurumbira. Saka sei hama dzako dzaita. Iwe waiclaima hama umwe achiclaima hama idzodzo. Saka imhosva yangu yeroti maiclaima nahama. Asi iye anoti hama dzakasini ndindakunzi hadzisi hama dzangu unongovaziva obvious vanozika. No imagine Shema. Imagine iye ari kumangoma ngauya apedzise nyaya yake pano. Iye aiti ihama dzake asi ndikati hama dzangu zvonzi hazviiti. Mangu munoriga uya. Ndiani usingazivi kuti ndanogaisa panhingi asi manjenjenje wakanditira chidofo. Ndiani usingazivi kuti ndinogaisa panhingi ndinogaisa kana kwadungu kana chigachi kwagori. Nyangwe isi chikura apo tinoziva kuti kwagori handikuzivi asi ndoziva kuti kwaiva nechigachi kwagori. Asi handizivi kuti kwagori ndekupi. Iwe wakakoniwa. Hada. Shema usandidaro kani. Usandidaro Shema. Kwagori I think ndikada kutozvitarisisa ka. It's 3 hours from kwataigara kuti munhu aende kwagori ikoko. Kune kumwe kwainzwa mutinzwa ndinongoziva kuti kunonzwa mutinzwa kandozonokupi. Iwe wakakoniwa. Alright, chitiudza growth point chaiyo niyeke hauzivi. Panonzi pahamashi. Haukazoudzirwa. Kana ndopaziya vedu. Shema unomira nemukoma wako iwe, unomira nehama yako yekumasvingo.
Iwo ndamira nezvinhu zvakapata kudaro kudzora eiti vanhu wakutoda kumira nevekumanikaland nevekubhinga nevekubhulawayo kwanonzi kwahakuwange wakuraseini muvhitori wako. ndinotomira navo kana vachitaura zveshuwa ndotomira navo inini ndaitorevesazve inini ndaitorevesa kutoti ini ndakatokurira pafiyofiyo paya ndopataitambira mahumbwe. saka unoenda sei kwachirumba unonzi kwachirumba ndochibhara chichindiudza unokwira bhazi rinoenda nekuchivhu robva rapfuura rinopfuurawo beatrice rokurosa rwizi roenda kuchivhu rosvika pamvuma roenda kufairfield roenda kwachaka rozotena rozokurosa rwizi rosvika saka wakaregera kuzitsanangura varume vese vaikubhera vakanditira godo vaya. Ivo varume vese vavaenda kupi kunhasi ngavauye palainapo. mafambiro aunoita chita kwachimanje handimbozoti ndofamba sei, truth be told ndongozoti ndinofamba sei kuenda kwachirumanzi uri shuwa handizini. pachirumanzi pari easy apa. Iwe kana uri sei uchitonyarira unopasa iwo ndiweka wemasokofiyana anonzi mai madhorofia misokofiyana anonzi mai handisiri bena emi ndiwe ndiwe anonzi mai shema ndichatotsvaga mubhuku rangu ndakatorinyora pasi mafokosiyana mafokosiyana sista vemafokosiyana mafokosiyana amaibayiwa kamuina bhuradha vaya majokoshwa mafokosiyana ndakatinakidza iwe ndakatorinyora pasi shema wedhiroro ndakarinyora muparesipi bhuku rangu mafokosiyana saka mashoko anonzi mafokosiyana anonzi chii kumasvingo handitomaziyeni ndoapi kwakaita sei pamoka madescribe tunosuwa tweblack tutiki tweround kanobaya zvekubaya zvega kanobaya saka zvana zvacho ndo zveblack zveraundi tunodyiwa sototiki tunodyiwa asi tunoita twakabatana so nditotwo tina istate ndisingazivi but taiturambidzwa tainzi tunouraya but taita zvekuba mashizha acho handiti ndo anobaya so chimuti chachona zvese nemashizha anobaya but twana twacho tunoita twakabatana so tunoita brown black whatever but tunonaka rafu manje chigurupu so turi juicy so yes guys ndaitawa manjenjenje saka ndomafokosi waita se ndatipete hembe dzangu zazara pai mataita basa manditandani saka waita samanjenje kuita sezviya iwe unoita washe unoita egera londri kusvika yapera kusvika aina kusvika hembe dzapera kuti palife kwazvo ndinotoaita ndikatopedza hembe dzazvinyanga dzedzo chiyo ainawo dzangu kuno aiwa ndau aineni ini ndakakuudza manjezezvakunaazvitini zvokuaina aine ndinotsebe ominzi kuti kana zvita hembe iyoyo kazitai pachitonzi dzebho rokunzi cannot be ironed zvichibho shema ndikakudza maafrican dresses awatanga vari anotoda kuainwa ininika maafrican dresses angu ese ndakangoabva ndofunga ndakapfeka kahwani katu ndobva ndawacha ndobva ndaisa muwardrobe nekuti manetsera takuaina ndazopinda muchinandaamuskanabasa zvakatisa munoainirwa nani in I love ironing aina ndoga ndoaina ndakuda kupfeka ndaudza mama ndichazvidini zvekira zvachoni
Hazvonetsa ina I'm not that good nekuzotanga kuda kuita stress. Ndokurumidza kuti attached nemunhu saka handidini zvinondistressa. Room yacho ndatoiisa uyuyu. Ndakabvunza munhu wemutemo the following day ndikandoita sei because ini handizivi situation yakadaiwo so. Saka ndodii vakamufonera vemapurisa. Vakamufonera nosati pakadavira ati vane vazirume aingoseka. Mapurisa akati iwe mwana uyu arinazozva zvaari kuita kuti pamwe vatongomutora akatongonyeberwa ziri kuita kwakati because pari kungoseka mazirume ndo paaingova vachingoseka zvikanzi chiyo hako zvoutorekera zvako hamene aingopfipfinyika ari pamazirume ake ndo mabhoisi ati aingohwa intikati inini hangu hanzi inondosika mapurisa akati kana zviri kwauri because tamuudza and haisi responsibility yako yekuti unofanira kuramba uchiita sei kusaramba dere wazvitaura wainfoma hama kana hama dzikauzikadera iwewo munhu asiri maoko ako saka ndo papakunetsa because hapana aidavira foni kumusha kwacho vakazidavira after 3 days ndovandavainfoma pandikavainfoma kati iwewo unenge wageza maoko kana mumwadii waita zvese procedure dzese waita so whatever zvachazowana chikoko pavamuti uya utore hembe dzako because iwe haufaniri kusiya hembe dzako kumba kuvanhu akati ndikuuya haana kuuya saka ndakangobudisawo zvinhu zvachini ndikatongoti inhangu guys ndakaudza kuva ndikati inhangu guys zvevasikana izvika nangu handifungi kuti ndine mwoyo wacho nazvo because handizodi kuita responsibility yekuti ndofanira kutevera munhu kuti waindepi waenda kumurumu wake here ukati wadii izvozvo kunge wakatizira kumunhu wake ini ndotanga kuita stress yekuti uri safe but hausi safe ndabudisa nimaiki racho nanga arimomo zvinhu zvake izvi zvakazvimomomo ndakangozvipeta-peta ndikaisa pasaidi then apa pakupeta-peta sa pasaidi hamene mamwe mapiritsi aitotorawo zvake utanga rechi kudanga rekumboti because pane chandakanosa kunyanwa ndindofunga yembodaiwo so yodzoka munomo saka hamene kuti manje zvaakasiya zviguchu zvake zvitose izvo ari kuzvifambisa sei kwaari I don't know. Mapiritsi handizivini nhango unozvigutira kumashure uko tokudza kuti ndiyei ngatomaona taakubvisa zvinhu because ndakatanga zuro nhasi ndopana zanyatsobvisa zvese because pane room yangu yandaiti ndoda kuita studio bva ndatoti ndingakanganisa room yangu bva ndatobvisa bva ndaisa zvese muspay momomo bva ndatongozviklosesa ndatoudza vanhu ngati inini handichadi kana mafunga kuita imimika motoita izvozvo mina am out handitombodizvo because ndinenge ndakufila responsibility yandisiri kufanira kunge ndinayo nestress yandisingafanira kunge ndinayo chida kungohwa kuti munhu haana kupondwa here anyangu hazvinonditira zvakanaka ini kuita chokwadi so ndoanhangoti handichadi kana riri duty zvandiri kuita ndakuita ka manheru anaya tinopa totsvairana ndinopedzwa ndaindotsvaira yadhi yese then kubika toswapa seroka kumba kwedu kwaimboita problem yevasikana kunotsvaga kwaimbotsvagwa tusikana tudiki kuti twaidzogumisira twaita nonsense zvatudzo zvevarume kana kuti hatikunoenda tukudzoke the last time munhu paakaupa akamusikana pakakaemployiwa kumba kwedu kuti kagare namama kakatonyatsomirira mama waenda kusangano rechechi kakane boyfriend yedzimba 3 away from us anga ari mugadhena ipapo ndokutopurana ndokuya ndokutora masofa television wakasvika mumba mama pavakasvika kumba wakasvika mumba muri empty apa hapana aiziva kuti adana nagadhena we one of our neighbors saka vakazomutsvaga mapurisa akamutsvaga akamuwana vamutsvaga vamuwana akangodzisirwa mazenya 2 chete nemapurisa akataura everything mapurisa anorovaka anochaya kana ada zvavo kutotaure akataura everything ndokutozonofungwa akagadhina kuye but masofa zvese hatina kutombozviona zvazvatotengeswa kudhara saka takazoita solution yekuti tonotsvaga munhu atowe chikuru vanhu vaya vari machuwa kwete vechikuru achembereka vanhu vamachuwa ane mwana wake zvakanyatsoziva nhamo kuti yakamira sei aiwa yeye tagara naye yes hamenovo mai vemaridzo vepamba pano kuti achati kudii but saka kana vakutsvaga kuna tsvaga twezera renyiri aiwa ini nangu handitadini sister rido marwadza amina uyu like the stress I went through kuti ndinyasa I think takandivhundutsa mazibhesi andakaanzwa so I was shaken
nemwana uyu kuti atorwa kuti adii kuti aitwa zvekumbunyikidzwa unozati akaita stresa ndikunyebera kusvika ndazoinfoma kuti no inini nga handisi kuziva ona zvo zvakutongewo pane zvawaita naye ukandomupa kuvanhu yet hasi kuziva kuti uipi. Vanhu vekumusha kwavo kana vasina kuvhunduka nazvo vanotoziva kahono kake. Ndakabva ndangotovaudza ndikati saka ngaangouya akati because mapura akati kana iwe ukasauya vane right yekuisa pashe because ataura ende akufonera kuti yakuti zvinhu zvako saka munogona kungosaje shamwa unogona zviva zviri pashe pegedhi unogona zviva zvakarashwa kumarara because iwo wangobuda uchiinda wangosvova but I'm not gonna do that though kuti ndinonozvisa kumarara kana kuisa panze pegedhi mwoyo wangu hauna kuzoderawo saka ndachangozvisa muplastic ndasa muplastic ndongosisawo kokoko like ndangopeka zvinhu zvanga zviri munomu ozokuinza mazvigubhu magasi what ndazvidzosera ikokoko so that ndocreata iroom yangu inyatsogadzirwa zvakanaka mugara musina chinhu then ndotanga kumushanda namo. Sorry zvako. Aiwa ina handisi kuchadaini inini zveuyu musikana akanyatsotipa stress handisi kutoda kana uzvi hwangu. Uri kugona zvako kutsvaira mumba wega nekubikira boisi. Handisi ndinotsvaira inini kuekera kunoitwa shared labor mai mwana because nhasi ndinda offer ndoda kubika ndinda chingonzwa kuda kubika mangwana kana ndikangosamindawo pamoto pane anofarira kubika mumwe musi unogona wana washinji ari kutobika nhasi makuseni washinji abika zvichitoitawo zvataita washabika manheru mbva ndati ndoda kubika ndini zvese mavheji ndikazongochipesa mavheji then kumbwa nyangwe musikana aripo kana asipo dhai ndianobikira mbwa ndo basa rake rakanitoziva ndiri kubikira mbwa dzangu nekusova plates that's it kuyadhuku obvious ndokune kune nyaya ndini manje ndinoona nhamo ndega saka ndinorova manheru yadhi yakaoma but ndakambo like zveuyu ndakambokudza kuti ndakamboda kuita zvekuti munhu anouya achinitsvaira ake wati but zvainetsa but ndichaona hangu ndichaita sei but zvekugara nemunhu nangu tachokwadi kana achiuya mama ndavauye naye votongoita madhiri avo inini handipo madhiri iwayo because at the end of the day munhu anga yekuti anobatsira chiifika mwanaka inini hangu handitodi stress yokunzi enda unoita responsibility yasharon aiwa handisi kudai zita rinomarwadza handidi zvita handisi kuzvidai out of those deals handisi kutoda vanostresa zokutanga utobvunza kuti saka apa wazodii kana kuti wazoita sei mazobika here madii nangu handidi maybe kana ndane imba yangu but not now izvozvizvi vanhu vese vari panapa vahombe vakura hakuna anoda kubviswa manapukeni. Mandokunzwa komanjenje chaenda ndandauda kuti manjenje ndenjedaira anodavira chii chaanodavira naimi vanhu vakuru vacho nini ko akandibhula futi saka ndangozvivharisa ini personally ngati nangu handisi kuzvidai because at the end of the day mandova chamacho ndandingozvitsvairira ndega handasambopindirwi ndaingozvitsvaira ndega chii chimwe chandoda kungotsvairirwa pamba aiwa kana kubika kwacho ni boys inongopota ichibika saka ndikoko stress yekuzotanga kunzi unofungwa kuti akabuda because unonga kana uri busy zvezvekuti uri kushaya munhu ndakambozviita izvozvo kuti unenge usina musikana basa but unomboita busy yekuti unoda kubatsirwa unongotsvaga kana mainini vemuraini unenge uchitoda zvavo kana $2 woti maWednesdays munai muchindiwachira mamangoita tara cleaning mumba kana kuti Monday neSunday vari vakadzi vobva vakadzakura tori navo rumavo vemaraini vanenge vachitodawo zvavo macoins unovawana panenge pari panze it's okay but chandakanoisa boys repanapa ridi kuti vamwe vanhu vapinde muno kana asiri hake wokuti anogara panapa vanoti angagumire pashi tinomutsvaira tega mumba macho havadi kutaura kuwachirwa nechichi ndinomboda here zvokunyanya ndinorova ndega indisisa rudeni unless ndazoita ndokokabudisa ndokasoka ndotodzoka ndokarova daga ndega ndatopedza agesi hameno because handina hembe dzakawandeni unless azindazazowanda kana maybe kana ndasvika ipapo handidi zvekuwacha kutoti gwirigwiri nemaoko zviye unotowacha ndakazvipedzera zvinondingadii
Ndakataurira vanhu kuti anenge ikoko afunda kuuk izvozvo muna maid munoita sei? kuna kwacho nehembe mawashing machines ega ega Ungoita every washing house. machine. Every house kana usina washing machine unoenda kulaundrette unowacha kulaundrette. But that experience nangu handakuifarira, ndakafunga zvinhu zvakawandisisisa, saka ndangoti handichatongodi zvangu personally. Right now handisi kuda, vanenge vachida vachazounzawo voita stress nevanhu vavo, ndakangotasawo ndikusaidi. But uyu yakandipinza stress yandaisati kufanira kupinda. Ende unoziva chakuitika, Takamboita kamwe kasikana kakaibva kuko ndikekumasvingo futi ikoko. Kamusikana ikako kaiti kana mama varipo kakanyatsopfekawo uno mudhebhedhebhe wesiketi nekatisheti kakanyatsoitawo munhu musvinu. Mama angu angoenda kuchishanu kana kuchitatu kuchechi chete. Ona kakasvika kakazora lipistiki kakagara pacheya kakavhura makumbo apa bhoizi dziripo. Bhoizi dzekunouri dzinenge dziripo. Ana mama ameno achatarisa achiti musikana mumwe achakurwara. Kakatozoendeswa nenyaya yekuti tinoda kugara beya kana hanzvadzi dzangu dziripo. Ndisiye zvamwe zvinoitwa nevasikana ava. But inini ndaita meeting iyo ndikati inini guys, do we really need someone guys? Because at the end of the day, because now unoziva problem yaiti handiyekuti ane kakupusa kaanako musikana. Saka ndavachanga kuti ndikukanzura tsitsi because anogona kunge anyengedzwa kana kamukomana pangu kakasangana. Inini manje ndakudhifenda chiti kana uchifunga kuti angaona mukomana zvekudai zvikanzi iwe simafesi tinofamba tichiona zveichiitika umu, munhu hazvimbotori 2 seconds anenge atonyengedzwa atobvuma pamwe nezvakati kaoneka mwanaka ngoti fambe pambi atonyengedzwa atopinda. Tinouya tichiita kunge twakapusa, ndozvatinoita tuchiya tunge twakapfeka tsiga ndikurori tuchiita kunge twakapusa twakatsitsina. Kunoziva more than zvaunoziva iwewe, zvausingazivi iwewe unozviziva. Vanhu twachete tunoziva. Awaiini akati mwana wedu umunzura tsitsi wedu uyu. Usamonzwa tsitsi izvozvo paari papari utoti bharanzi uya utofunga kuti nini ndiri bharanzi. Kana kakadhira nayo ningirike nayo growth point kachinyatsosiva A to Z dzevarume. Ivo varume vese yaakavaziva anga achitovaziva already. Kane connections. Maybe ndosaka ndatoti handina ndichada kuzvivharisa because handingambodi kupinzwa BP sinene nemunhu wachoni. Kanenge kachitosvika pakutasa kachitoseka kuti ona bharanzi uya utofunga kuti papapa iye ndiye musvini ndini bharanzi. Ndinonga cho ndivanondisaiza kanomwa ndikapusa ina ndaupusa indoziva harare zvomudero. Indine ndito doko reupenyu. Reupenyu kari kuziva zvekuziva zvizvi. Iye ndiye ndinenge wakaikira. Aiwa guys hamene ikoko ndati kaneni kunowo ndikasikipo umwe musi ndoti mangwana acho but chandosanje kuti kunze kwege ndikoda kutsaigwa everyday. Ko ndinototi takavheneka mai mwana usiku wega wega ndinototsvera because time yacho ndodzoka late. Shamwari shema une zvivindi panze panzendaakuzotsvaira panze years and years. Maiwe zvino manje unoita sei? Tinotopa rova chotozongorwadzawo ndakapakotama ndazodzokera kumba rimwe gore ndikacheka nditsvaire pafront yadha
guys, ndakuenda. Bye bye. Network yangu yangodona. Bye guys,